Muri Zimbabwe muri rudadiso. Ehe, sekutaura kwatakaita sekuvimbisa kwatakaita tiri kumbotendera nenzvimbo yerushinga tichinzwa kuti chiri kutora nzvimbo. Nhasi uno tiri kunzvimbo inonzi Gwashure. Ukowo zvakare tasangana namama vari kuti ivo murume wangu anoroya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Siyalibingelela mwili yeZimbabwe. Selamukela kuhlelo lethu lanamhlanje njengokuthembisa kwethu ukuthi sabe sibhoda endaweni eRushinga. Namhlanje siseGwashure. Lapho sihlane khona lo mama othi yena indoda yakhe iyathakatha. Elami igama nginguThadiwa Nashe Khutama uMandlovu wenu ospecial. Ndonya yatuda kuti tinzwe tinyaswedza kunzwisa tinzwe kuti akusi kuvengana here pamwe mama vachadi mukadzi murume kana kuti murume achadi mukadzi. Zvinoitika futika izvozvo. Zvinoitika hazvo si Regedza itinzwe kubva kwavari kuti zvakamira sei. Liqiniso manini sizizwele lizizwele bese lijaja ke lini ukuthi lithi likuzwisisa njani kuhamba njani. Andrew Neshamba ndiro zita rangu. Tinovakurudzira kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nemasvikiro topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inini ndinonzi AMAI tichaona kana kuti Lucia Gwashure. Togara muno muGwashure. Imo muno ndo mandakaberekerwa. Madzibaba angu ndiye ari munomu. Asi ndakauya nemurume wangu. Murume uyu ane zvinhu zvaainazvo, nyoka, nyanga negwavava ndo zvaari nazvo. Ano mheni, saka anotambudza vana, anotora mukana wekurara nevana, chero mai vangu, chero ani zvake haasarudze wadhi yose anongoti vakadzi vangu. Saka pari zvino murume uyu haapo, ari kumapurazi ari kumbobata-batawo kabasa kaari kuita ikoko. Asi vana vangu vatambudzika. Izvi tatambura kwamakore kuti tati chitochemawo kuti dai taikwanisa kubatsirwawo kuti zvigone kubviswa. Nokuti iye ari kutoramba nazvo, anotoziva pazviri, asi haasi kuda kubudisa bedzi kuti zvinhu izvi. Anotokurukura mashandisiro yaanoita, anoti iye anombururuka pane zvinhu zvaanoisa mumaoko umu nemumakumbo umu. Uku neuku otoflya kuenda kunze kwenyika. Asvika kunze kwenyika anototaura kuti kunotoone varungu vanotoroyawo. Saka iye munomu mukuru anenge achitotumwa nekutumawo vanhu vanototi vadiki kwaari, anotovataura nemazita. Saka inini ndatambudzika kuti vana vangu havaiti misha, zvatova nedambudziko rakakurisisa. Pamusoro pekuti vana mwanakomana anemba iyi yamuri kuona iyi, mwana iye haatenderwa kuita mukadzi. Mukadzi iye anenge achirarwa futi nemudhara iyeyu. Saka isisu taita nhamo kuti tichiwanawo kana danga iri harina mombe kana mbudzi, tuhuku ndotwa muri kutoona zhinji ndedzepa next door apa. Saka isisu tatambudzika zvechokwadi kuti zvinhu izvi zvingabudiswe sei. Mari kana mombe hatina, asi isu tatotambura nazvo, tiruda kuti zvibvewo. Anozvichengetera pai? Handimbozivi kuti anozvichengetera pai, asi kana ari pakunyeba dzimweni dzenguva anoti nyanga ikabatana nemheni inogara mukicheni umu pachisuri pamusoro pemba apa. Nyoka yake inonzi mhungu, chimukono chinorara vanhu, chinogara kumakuva ari padzasi apayo. Hanzi chinongogara pamusoro ipo pai. Gwavava aimbotaura kuti pachidombo icho ndo panogara gwavava rokuti kutaura kwatiri kuita izvozvi kwaari rinotomuudza kuti kumba kune vanhu vasvika. Mukadzi uya atotanga kureurura nyaya yese. Saka vana vatambudzika zvechokwadi. Pamwe chete neni
ndinongopuhwawo dambudziko rokutongorwara. Ukamuti ndarwara pakutanga kwedu kwese, anobva atopinginura kunzwa tsitsi, kubva ati uya ndikurape, undirapa. Saka pari zvine zvakunyara nokuti zvakuzikanwa nemunhu wese kuti baba ndokumira kwavakaita. Vanotonyatsokurukura vega mamiriro akaita zvinhu zvavo. Pakutanga ndakatanga ndichitobikira ndichifunga kuti anosvikirwa namashave. Anga ndiri kutobikira zvikwambo, nyanga, nyoka, mheni, zvese anazvo. Ko munozvase kana asiri kukuvhundutsira achida hake kungoti pamwe arikuda kuti imi muende, saka obva atanga kutaura ndine zvinhu izvozvi. Kuenda hana kwekuenda, anotoda kuti agare pano zvine runyararo achishanda mabasa ake erima. Aiwa, ndiri kuti inini pamwe iye haachakudei. Saka inini kana ndaona kuti handichadi mukadzi ndogona kutonyepa kuti inini ndine mheni, inini unoziva here ndine nyoka, achinoda kungokutyisai kuti imi muende. Izvozvo hauzozivawo sokuti iye ndiye anototsanangura ega maitiro yaanoita. Nokuti hakuna muprofita anotaura kuti baba handokumira kwavakaita, asi kuti vanotokurukura vega mashandiro yavanoita usiku. Nekuti hongu zvamuri kutaura imimi tazvinzwa, asi muri kutaura imimi saidi renyu renyaya, zvichireva izvo kuti murume uyu anogona kunge aine zvikonzero zvekuita kuti iye ataure kuti ndine zvakati iye asitorina. Ndanda kuziva kuti pane here zviri kumboitika kumhuri yenyu zvekuti munoti zvichokwadi mushonga uyu. Zvinoitika kumhuri, mwana anotoya achichema, especially muri kuona kamwana aka nechimwe icho zviri zviviri zvivana zvegotwe. Vakanorara naye anzi ndinosiya ndamusvipira mumaziso. Saka murume wake haazomuona zvakanaka, anenge akutomusema, vakutonetsana kwekuda kutorambana. Kakawanda achitombotuta achiuya pano zvinotozivikana mumuraini muno. Anotombotuta achitouya pano. Asi tikabvunza vanhu vomuraini muno vanogona kuitaura here nhau iyi? Nhau iyi vanoiziva. Tashupika kwemakore, tamboedza kumbobatsirwawo nemaprofita ari muno, yatambudzikawo yazvichitadzirira. Maprofita anenge achiti chii? Yanotaura kuti zvavari kutaura izvo zvichokwadi, zviri pano, regai tikubatsirei, vodzura vototakura mombe. Izvo chabviswa hapana. Ko taona danga sematauro amaita kuti harichina chiunhu iro. Danga iri harina kana mombe. Dzakaenda kupi dzaimborimo? Dzaitotakurwawo nemaprofiti. Dzimwe inototanga kupenga. Kana ichinge yapenga, imimi kana muri mumunda menyu ikapinda neimomo mototiza. Kana vasambuka vanotozvizivawo. Motohwanda kuti ipfuure zvayo. Saka mushonga uyu shuwa uri kushanda basa rakawanda. Mombe inotanga kupenga. Kana yatanga kupenga mombe iye, ipapo inotozofa. Kureva kuti zvinotiparadzira zvipfuyo. Muri kuona apa pakaita chiraunda, idanga rembudzi. Saka hamuna kana mbudzi inongodai kungomonyeka mutsipa kudai, yakutoridza mhere yotobudisa mafuro yanga ichidya yotofa. Saka tatotambudzika nazvo isusu kushanda kuri kuita mushonga uyu. Avo vana vasvika vana venyu here kana kuti? Uyu muroora nemuzukuru mwana wemwanasikana anopfeka t-shirt yewaiti kauyu, mwana wemwanasikana. Ndiye ndoda kuona muzukuru ngawe. Stella. Ndonzi Stella, ndoziva kuti sakova Muroi. Une here zvavakamboita zvokuti iwo unoti zvichokwadi vanoroya? Ndakarara mumba mune muchitendera kashiri kanouya kunze kwakuchena kachibhururuka. Kashirurudzi? Handisati ndakaona kuti kashirurudzi nongokanzwa kachimbururuka. Kanombururuka kubva kamhara panova pemba mukati imomo. Asi iwewe ndoda kuti nditaure chokwadi handiti? Unomborota uine murume here? Uine murume? Alright, kahwani chete? Ndirini ye?
term last term. Ngakaya manje ndinazvandoziva. Wakaroorwa mai manje. Oh. Pano umwe akatoenda nokuda kwenhau iyoyo. Akatoenda nokuda kwenhau iyoyo. Baba vanotomira kwazvo pamusoro pevaroora. Vakura here? Vati kurei. Zvokuti kana kwatinonzi kwasabhuku vatochipa havachanzi mari chii vakupenjenwa kapo. Vakura. Asi kwete zvokuti vangatotadza basa ndosaka vaenda kumbonobata havo. Vanenge vachiedza kupenzeredza kuti tigone kugarisana kuti ndikaona mwana arwara nekutumidza so anonzi aleta onzi haite murume haite mwana anongogarira baba ivavo zvikwambo zviye zvoti mukadzi wedu aleta mwana wenyu. Kuita kusarudza akanaka pane vamwe vese. Saka shuwa shashungurudzika kwenguva yakareba. Muroora iye aitodawo kugara pana nechimwana chake. Asi zvatoma kwazvo. Mune phone number dzavo here baba? Kwavari phone number yavo ndinayo. Varugara kupi? Uku kuenda zvemazuva zvokuti vakaenda marimwe zuro kureva kuti pamwe nhasi vanosvika kana kuswera mangwana. Saka tikazodzoka tinovawana. Munovawana vari pano. Imimi mune nhare yenyu? Ndinayo. Tokupai nhamba dzedu kana vauya mobva matifonera kuti vauya. Tinotenda. Saka nhau yamuri kutitauraika hongu tiri kuzvinzwisisa asi inini ndiri kungodhauta kuti havana kuti ndofunga iwo vari kungoda hawo kungotyisidzira nekuti hongu vasikana vangataura chakaona kashiri kanobhururuka tubheti tinozviita ka. Ivo vakataura nemuromo wavo. Ndakambogara mukicheni imwe yaita tushiri twaingobhururuka tunoitika tumabheti. Vakati iye mukadzi uyu anotoona seshiri. Ini ndandiri kutaura kuti kana manext door anotozviziva kuti iyo shiri woikai. Vakatoitaura vega isu taingoti shiri inozeya zvayo mumba. Ino vakati inyanga ende inotogara papi padenga papi. Asi iwo havasi vakuruza brain here? Kuruza hapana, vari kutofara nezvinhu zvavo. Ko chii chinoita kuti vasatye kutaura ndine zvakati zvinofanira kuti wasecret? Kuchechi kwedu vanoti tinoita inonzi pray band. Kana tabatana maoko tichinyengetera zvakaipa zvose zvinobuda zvega pachena. Kana zvabuda pachena ivo vanokumbira manje kuti iwe wega chitora uise apa tipise. Tikakutorera unodzoka kunotora kwaukazvitora unokuziva. Saka ivo vari kuti kubva vachiri mudiki ingangoti kana kuma10 years vanga vakutodya. Vakazoroora mukadzi wekutanga kusvika vazotorawo inini vanga vari muchirongwa chavo chekutodya. Izvozvi svondo rinorira tingakoti iro rino hanzvadzi yavo amaiteru anogara mukuharare vakashaya. Ivo vakatombotaura panapa vachiedza kubatsirwa nevamwe vataiti gogo vachiti ndabvako ndamurova sara achitoridza mhere ari kurwara. Saka ndofunga urwere huye hwakaramba hwaenda mberi kusvika vatomudya. Ivo vanotongotsanangura maitiro avanoita. Mune vana vangani nemurume? Ini ndine vana 4 nemurume uyu. Kwandaa ndakaroorwa ndine 2. Pamwe chete 6. Iye anga ine vamwe vana here? Iye anga ine vana 3. 1 akadya. Mumwe akazomudya manje dangwe rake. Kureva kuti dangwe riye raibereka vana achidya achibhadharisawo zvikwerete kunoku. Ndo zvakaitawo kuti vana vangu vararame. Alright. Saka ivo vari kuti mudzinza varipo 4 vanotoita basa rekuti vakapuhwa zvinhu izvi nababa vavo. Baba vachibva vazofa vese vanoroya. Vari kupe vamwe vakoma kana vanengina wavo? Kugokwe ndokwavari. No aigara kumhangura maini. Tete aleta vanogara kuguruve akatodanawo mai vava vakazvionerawo vachinzwa vachikurukura vegani.
inonzi Chena Mtindo. Tiudziwo zvamunoziva pamusoro penhau. Tikuudzwa kuti baba vari kubhebha neuroi. Inini handina chandinoziva. Hanzi mapostori akatomboya muripo wani. Mosted. Kuwakidzana tinongoti kana pane ungano unongosvikawo uchingonamatawo sezvinenge zviitwa panguva iyoyo, asi chaunongochiziva hapana. But hamuna kuinzwawo nhau iyoyo kuti baba vari kubata-bata. Muri kutya kuroyiwa here naye? Handina. Chokwadi chakangonaka. Notenga chida hatisi kuti tiri kukupai mhosva kana kuti tichida kuti mungotitaurawo mazira amunoita nezvenhau iyi. Aiwa, mazira anenge aita hapana. Nokuti kuti uzive zviri mukati memba yomumwewo neimba yako hazviwanike zvakadaro. Tinongoziva kuti ipo panoshuwa papungwe takauya, asi hatina kuziva kuti zvakanga zvichiitikawo pano zvanga zviri zvipi. Ende takakungouyawo kwenguva pfupi pichibva tangosiyawo basa richienderera mberi richidzokawo kumba kwangu. Asi nayo baba vacho munowirirana? Sema wake dzana ava ndimama wanga. Saka iwo ndongowatiwo saba ndibaba, ava ndamai vanga. Saka ndinongowirirana navo. Nokuti ndakagarisana navo ndofamba pangu ipa. Ndinokutendai dai makatibatsirawo henyu nokuti tatambura kwamakore. Ichi chokwadi. Kana ivo vachatsanangura vega pachena havanyari. Chero kuenda kunze kwenyika ikoko vanongozvitsanangura, havana chavanomboramba. Vanotonyatso izvoti dai mavana vari pano vatongopedza masports ose ekutaura. Ivo vanongokwanisa kutaura nesu kuti tinazvo. Zvakanyatsonaka. Asi kubudisa bedzi ndokwandaona kwaoma. Vanoita kudedera nekuchema vachicha vachihwanda kuramba nazvo. Kunyatsoona kuti shuwa munhu anazvo. Hadi nazvo. Wangu muri Zimbabwe manzwa zvataurwa. Tamboedza kutaura nemuvakidzani maona atsika aramba kubuda pachena kuti atitsanangurire. Taedzawo kutaura nevana. Vanaka munoziva kuti zvakaomawo futi sei. Kuti vange vachitaura. Muroora abva angoti ndichiri munyowani achangoroorwa. Muroora aivepo hanzi akatoenda nekuda kwezvinhu izvozvo. Aliqiniso njengokuzwa kwenimuli yeZimbabwe sizamile phela ukuthi sithinte abachiyeneyo. Sizamile ukuthi sikhulume lo makhelwane kodwa hayi ubebamba lapha laphana kungacaci singazi maybe sesaba ukuthi bazamloya laye asikwazi. Asazama phela ukuthi sikhulume labantwana liyakwazi kwesinye isikhathi lakho futhi kuba lokwesaba kuba lani. Sazama ukukhuluma lo makoti wasesithi yena hayi mucha kulindli akakabi la lokho asithi akubona. Taita munyama. Muri Zimbabwe yaita munyama. Nekuti dai tawana varipo kababa. Tanyazonzwisisa kuti nai baba komagwava nenyoka nechichi muri kuzvidii. Aiwa sese Drewmas media tinosifambira kusvika zvanaka. Kusvika takupai full information, full detail yese yakakwana. Vaita kuti ndinyemwerere nzou. Ichokwadi. Aiwa hambonyanya kunyatsotsanangura vega. Vanotaura. Taura yenyu nzou. Aiwa seliphathele phela uhlelo, siliphathele konke lani liyawazi nje beDrewmas media. Ngeke silinikeze iside elilodwa. Siyazihambela indaba zangikhona nxa ungamakuwa ezigobhozayo ezijuluka ezithuthumayo zonke siyazihambela kuze kube right. Silinikeze kucace ukuthi kuhamba njani. Ndinogara ndichizvitaura kuti chihera kumba uko. Every day vanowacha. Vanu aina kuti ndifambe ndakachena. Ndichisiya tauro riri nyoro kuenda kumakuwa. Chokwadi atimbodzisiyi. Ndo basa racho. Totogedzera izvozvo kuti tisvike chete. Saka naizvozvo sekutaurwa kwazvaitwa naTadi tichaedza kuifambira nyaya yacho kusvika tasvika kumagumo acho. Tichazonzwa kuti zvii zvacho kana zvazonetsa
watoona kuti tingangotsvagawo sekuru anovolontiya kuti aenda kunozvibvisa izvozvo izvi hazvinetseka nokuti muridzi anotaura kuti zvirapa kana nxa kunjalo mhuri yezimbabwe akukho nzima phela njengoba yena ukhulu ezivumela ukuthi ngilalokhana okulaphana ngilenyoka ephezu kwendlu ngilani okutshengisela ukuthi khonkona singadinga phela abancedisayo abangayenelisa ukuthi bemncedise nxa yena efuna ukuthi kukhitshwe kuyakhitshwa zvinetsezva handiti nyoka yanziri kumakuwa nyanga irapa pamusoro pemba then apo chigwavava zvikwambo ndozvatisikazivi kuti zvinogara pai turusi dzebasa ero izvi zvavanoisa umu handimbozive kuti vanozvirongedzera hanzi zvavanoisa maoko avazeti nemakumbo apanzi ndinobhururuka ndosvika kuvarungu kunze takambozvitwa nagogo wekudz extension vachiti inini ndobhururuka hatina kuona kubhururuka kwacho izvi zvinhu zvacho zvimwe zvacho vanhu vanoklema kuda kutyisa muri zimbabwe ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva rano asi regai onai kunze kwadoka apa tiri murushinga toda kuenda Harare. Liqiniso mhuri yeZimbabwe njengokubona kwenu selisiyangena kunina ilanga sifuna ukuthi sichiche sihambe njengasuku zonke mhuri yeZimbabwe siyalikhuthaza ke ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Elami igama nginguthandiwa nashe kuthama uMandlovu wenu ospecial. Drewmas Media taking you to another level. Amanzwa ndonzi shumba. Ndatenda hangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.